Praise the Lord. Hareruya hama dzinodikana. Uri kuona kuti shoko raMwari rinoti kana vaviri muchinge matadzirana tsvagai vakuru vekereke vakugadzirisei. Pauro anobva ati hazvina kunaka kuti vanhu vekutenda vaende kunogadziriswa nyaya nevahedheni. Hapana asiri kuziva kuti Sunday yapera kuchechi kwaProphet Magaya kune vakadzi 6 vakaenda vachindoprotesta kuti takabatwa chibharo, vachiprotesta kuti takashandiswa. Inyaya iri kutenderera ende inyaya yakaitika. Isusu takange tisipo, vakazviita nevari kuti vakazviitirwa ndo vane umbowo huzere hwekuti ndini ndakarepwa as a victim ndikarepwa ndika na the accused kureva kuti vamagaya vanogona kunge vakazviita ndava havarambirwe munhuka munhu Haazi Mwari wekuti togona kumurambira kuti Walter Magaya haana kubata chibharo. Munhu anogona kunge akazviita. Uye hatirambewo zvekare kuti ava vari kuti takarepwa vachida kundoprotesta kuchechi. Hatirambe kuti vanogona kunge vachiedza kutsvaga nyaya yekuda kuti vapihwe mari naVaMagaya, yekuda kuti vadhingure kana kuti vaite bring down Prophet Magaya. Hatirambe kuti zvese zvogona kuitika, but nyaya yandinayo panapa ndeyekuti Zimbabwe Council of Churches, EFZ, vana Bishop Ndanga, ndo nyaya dzamunofanira kudaidza VaMagaya pamwe chete nemavictims kana kuti vari kuti vakabatwa dzisati dzagarirwa pasi nemakoti nemajudges enyika ino. Ndo basa rechechi. Pazvinonzi kune Zimbabwe Council of Churches, ndo patinofanira kunzwa kuti Zimbabwe Council of Churches yadaidza Magaya ikamugarisa pasi. Ndo patinofanira kunzwa kuti EFZ ndava ndo misangano inotungamirira mafundisi nemachechi. Hatifanire kunzwa kuti nyika Herald, H Metro, tanzwa kuti Daily News dzamhanya kuburitsa nyaya dzaitwa kuchechi dzisati dzagadziriswa nechechi. Ndava nyika inotungamirwa nechechi, zvandogara ndichitaura. Ndozoreva shoko zvekare kuna Magaya kuti kana wakazviita tendeuka. E, unogona wanga wakangobatwawo zvikatongoitika uri munhuka, hauna kusiyana neni, hauna kusiyana nemunhu wese. No, shoko raMwari chiti for all have sinned and fall the short of glory of God, kureva kuti tose tinotadza. It is only the divine, the divinity isingatadze. As long uri munhu unogona kutadza, but mukutadza kwako simba riri pakungokumbira regerero nepakuti sorry. Sorry iyoyo inounza reconciliation, reconciliation inounza peace. God bless you.